Nyika yose yoshamisika payanzwa kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe pamwechete naSetengezo Chabangu aiwa led Citizen Coalition for Change vachashare 70 million zig. Zvinhu zvashamisa vanhu vakaona madevelopments aya vakati aiwa izvi zvangoita kuti zvinyadzise mutungamiri wemain opposition vaNelson Chamisa vachiti aiwa hapamborina imwe strategy inoda kuitika apa. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa pana unodobva wasubscribe like turn on the bell icon. Nyika yose inozviziva kuti the credible and the main opposition leader nyika yeZimbabwe vanodiwa nevanhu vaNelson Chamisa. Panapa ine shoko vanhu vanoziva this news ibuda nyogwa ichinzi President Emmerson Mnangagwa ruling party ZANU-PF and Sengezo Chabangu led Citizen Coalition for Change (CCC) who share 70,000 million zig under the Political Parties Finance Act. The ruling party ZANU-PF will receive 47.9 million, while Citizen Coalition for Change will be allocated 22.1 million. Zvinhu zvashamisa vanhu aiwa vanhu vachiki kama apo vashona this headline vanhu vabatikana vanyatsokuona kuti aiwa izvi ndizvo zvinhu zvavaida ndozvinhu zvavaida kuatena. As we all know kuti yes, Sengezo Chabangu anotungamira the other faction yeCitizen Coalition for Change, but haina kana vanhu vanovasapota vari ngori vanhu vana Woshwe Ncube nevakomana vamwe vakapanduka vamunoziva. But when we are talking about the supporters havamona kana any supporter anosupporta that faction. Kunyange zvikanzi vakuona vanhu vapinda murality chara zvipa reality chaipo chaipo aiwa munoona vasina kana vanhu zvozvizviri zvokutomanikidzira. So tinoona kuti aiwa this 22.1 million it will be useless kupaona Sengezo Chabangu anoishandisa kudii. Obviously he will use it for his personal gains. Hapamorina ine development yavanomboisa. Chimbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pe-this move chitiko chashoka chikashamisa vanhu. Mina comment section medu, subscribe or like